Tinokuchingamidzai pano paSly Media TV. Zita ndinonzi Simbi Yebasa. Tiri kupfuurira mberi nekukupai nyaya dzinotyisa, dzinokatyamadza, dzinoyera dzatinowana kunzvimbo dzakasiyana siyana, tichidziunza kwamuri kuti muwane chamunenge muchitandara nacho muri kudzimba dzenyu. Ndoda kukupai nyaya yemwanasikana anonzi Makanyara Muzira, uyo akasungiswa nababa munini vake nekuda kwestand yavakanga vatengeserana mugore ra2017. Makadini tete? Tinosimba makadini. Tiri kuindodzi Sylvester Tafumane, ndiri kuSly Media TV. Imimi zita renyu rakazara munoitwa? Ndoitwa Makanyara Muzira. Makanyara Muzira. Muzire nemufara nditi? Izvo sisingaiti. Nekuti kunoti kubuda panze. Panze apo. Manga muri sei mukati? Aiwa, tatakagara zvakanaka. Handiti? Tatakagara zvakanaka singaiti. Nana sekuru nana gogo imomo vachikubatai zvakanaka? Aiwa, tatakagara zvakanaka, handida hangu kunyepa. Handiti? Mama nenguva yakadii muri muno mukati? Nahangu nguva yakanyanyoreba. Mwedzi uno ndewechitiri. Ndewechitiri. Alright. Tikada kuziva kuti imhosva yakanga yakupinza mukati? Ndeyefraud. Yefraud. Zvakafamba sei museizvo zvitaakutaura zvaachidzidzo, imwe testimony inobatsira vamwe vanhu. Alright, hakusangonzwisisana kwakaitika pamusoro pangu nabamunini vangu panhau yestand yatanga tatengeserana 2017. Saka pane kureallocatwa kwatakazoitwa. Saka iyo handi munoziva kuti kana pachireallocatwa dzimwe dzinosara dzimwe dzinoputswa. Saka pavo pakaputswa ndobva yaenda pawaiting list. Since semunhu anga asingagari munomu asingazvinzwisisa, haana kukwanisa kuita sei kuzvigamuchira, ndobva atongondisungisa ipapo. Kudare hakuna kukwanisa here kuti kunzwewo rutivi? Hapana kana bepa rangu rakambotaurwa. Kana bepa rangu kubva ndiri kupolice station kuRoton kuCentral kusvika ndaenda kukoti, handina kana side rangu rakamboverengwa rebepa rangu. Hapana kana bepa rangu rakamboverengwa. Tainzi tiende kucivil court, but bamunini wangu vairamba. Vairamba zvese izvozvo vachiti havachadi zvese izvozvo, vakungoda kuti ndivadzosere mari yavo bheki. Makashaya mumiririri here? Ndasina mari. Musina mari yekuti muwane lawyer? Hakunawo futi kana magovernment lawyers ekuti anogona kunge achimirira munhu akafanira? Zvakaitwa zvechimbi because vanga vabhadhara mapurisa. Imari yakanga ichitaurwa nezvayo pamusoro pestand? Me2017 yanga iri $2.5 mazim dollar. $2.5 mazim dollar. But izvezvi vanga vakuiti $3,100. Chimwe chainzi chawedzera chii kuti isvike ku$3,100? Vaiti izvo ndakasangana statement ravo ravakanyoresa, vakati hanzi takasangana pana 40. Ndobva ndavati ndine stand kwepwepi, ndobepa rakaverengwa iroro. Ndobva hanzi ndobva vatondipa $3,100. Vakuuya kustand bva vashayiwa stand yavo. Asi transaction yacho makamaita sei? Vanga vakungowedzerawo. Asi chaizvo zvakaitika ndezvekuti ndizvozvo zvandikutaura zvokuti takatengeserana stand 2017 2.5. Ndobva yanga itovepo, itone mapepa zvekutoti mukoma wavo anotione mapepa iwayo estands iwayo. Takatonzi tidzokere kulocal board, tinoitwa zvese but vakazviramba. Ivo chavo vaingomhanya nacho inhau dzemari chete, vaingobhadhara mapurisa kuti ini ndingosungwa chete, ndingonyura chete. Itori hama yangu chaichai. Munofunga kuti sei vakasvika pakudaro? Nekuti vanga vasisina stand yavo, vanga vasisawane stand yavo, because kukoti inini vakandibvunza mubvunzo wekuti iripo here, ndikati hapana, zvikanzisaka chokwadi. Hapana nekuti yakaclaimwa necouncil. Isusu zita ravo rakatoiswa pawaiting list kuti vagozopuwa imwe, asi papane kafika kakudiwa, saka ivo havana kuzozvinzwisisa. Vakangofunga kuti pamwe inini time yese ndaivanyepera. Tichidzokera manje kune vanotonga muZimbabwe, imimi munoti chii nekuti hamuna kupiwa mukana wekuti mugone kunyatsotsanangura uye muunganidze umboo hwenyu zvizere kuti mugone kuzvimirira? Inini ndakanzi kana tabva kunoku ndoenda kuenda kucivil court. Zvinozobhadhara here kugara kwamuri kuita mujeri? Zvibhadhare hazvo. Nekuti kunenge kwakuda kungogadzirisa ukama pakati pangu navo. Chete.
saka zvamakauya kunoku ivo mari yavo vakazoiwana havana vakati haisisina basa nekuti vakangoti inini ndoda kuti ndisungwe chete zvemari havasisina basa nazvo because takatombotaura navo kuti ivo vopota vachipuhwa mari pamwedzi kusvika mari yavari kuda fee yavo yaita sei yakwana ndobva vadzoka kubva kusouth bvaona ndisina kana sendi ndopa wakabva wangondisungisa ipapo. Ukama hwenyu hwanga hwakamira sei musati masvika panyaya yestand? Ukama ndehwekuti kumba kwavo kwakaroorwa munin'ina wangu Antoni vana tumba kwabamnini vavo. Apa makamatongerwa kugara munombe 5 months. Tichidzokera kunotarisa kuti imimi kumhuri yenyu muri mudzimai akaroorwa saka mune vana vangana? Ni 6. Savesa vakasara vasina muchengeti? Baba variko. Saka vari kuuya here kuzokutambirai nhasi? Havasi kuzviziva. Havasi kuziva kuti havasi kuzviziva asi kuti deta takapuhwa mukana wekuti tifone kumba. Ameno kana vazvinzwawo handiti zviri kubuda nyangwe maredhiyo. Zviri kubuda asi mazita ndo azati abuditswa. Alright. Kana vakazvinzwa vanogona kuuya. Anaika. Saka mashoko akauya sei kwamuri ekuti muri kupuhwa amnesty napresident comrade Emerson Dambudzana? Takafara singaiti. Takamagamuchira bhozi inini hangu ndandasarwa ne2 weeks kuti ndibude. Asi still ndakafara singaite bhozi 2 weeks idzodzo ndenda benefitawo vakatotiyamurawo. Aiwa tinotenda. Chidzidzo chamadzidza panyaya yekutengeserana zvinhu ndeyekuti chii? Ndadzidza zvakawanda. Chekutanga ndechekuti inini imwe nyaya yakandiblema ndeyekuti ndaigara nemapepasi avo epamba pavo. Saka zvinongoda kuti tingobudirana pachena zvisazonetsa mangwana kungoti kana zvinhu zvichiitwa ndofunga pakazoitika hapo zvinhu zvakawanda because mukoma wavo akazoya ndiye akazotora futi mapepasi aya ava vaigara kure handimoona saka taingobatana pamafoni tichingobatana saka mukoma uyu kutora kwaakaita mapepa inini kuti achindidzosera mapepa ayaya haachandidzosera saka ndangodzidzawo hangu kuti zvinhu zvedu zvinofanirwa kuita transparent zvakanyanya. But still dai takatangira kukanzuro yekwedu manje vakaramba kuenda kukanzuro yekwedu vakati inini ndagarisa kuEpoet ndogona kunge nchizikanwa nemapurisa ekuEpoet saka nyaya yedu yakangonoitwa kuCentral. Zvinoitika. Kazhinji kana munhu uchinge wasungiswa nemunhu iwe uchiziva kuti hauna mhosva unoita bundu, unoita bitterness, zvinoshatirisa. Imi muri papi izvozvo? Inini ndatoright because ndakatovaregerera musi wandakatanga kuya because ndatoona kuti zvinoitika plus tine program yatakadzidziswa muno yeforgiveness totofanirwa kugraduate musi wa20 saka zvatabuda ana gogo vatotiudza kuti munodzoka motora macertificates enyu musi wa20 saka haiwa ndatoright. Zvainzi chii chakakoshera forgiveness muzvidzidzo zvamaidzidza zvakananga? Zvainzi forgiveness unotanga wazviregerera iwewe and forgiveness yakanakira inini kwete umwe munhu. Yakanaka pakudii? Yakanakira kuti inini ndikangoregerera handizombowani chimwe chinhu chinozondiafekta muupenyu nekuti ndenda free. Zvakafanana nemaBP nemahouse. Hauzowanikwa uchibatwa zvinhu zvakadaro izvozvo nekuti unenge usisina bitterness mukati mavo. Ipapo pamaidzidza zvinoreva kuti maisanganisa pamwe neshoko raMwari? Zvisingaiti. Ndizvo. Saka makauya muri muno muri muKristu here kana kuti makazotendeuka muno? Aiwa ndakauya ndiri muKristu. Makauya muri muKristu. Pane zvakawedzereka here pauKristu hwenyu nekupinda kwamakaita muchizarira? Zvakawedzereka zvakanyanya because ndo maprograms atinowanzoita panapa. Hatinowanzonamata singaiti. Saka kune hama dzose dzingada kukuonai imimi sembavha kuti kana munhu amboenda kujeri atoone chipauro chakuonekwa, atoone chigamba chinoonekwa paari. Imimi vanhu kana vachikuonai sembavha imimi munozvitambira sei? Nekuti vane negative attitude. Handina hangu zvandingataure kuvanhu because vanhu vanosiyana. Saka inini munhu anojaja zvaanenge afunga panguva yacho iyoyo. Handingambomutoreri kuti iwe ofunga zvakati pamusoro pangu. Iye ndiye anotongoona inini. Achangoona nezvandendiri.
kuti zveshuwa apa zvinhu zvakafamba zvakadai mashoko enyu ekupedzisira tichitenda vanagogo vamamwe navo munomu nemutungamiriri wenyika akukuridzai kuti muende kumba munotandara nevana mucelebrate independence yezimbabwe ane makore 44 ndeuti ndoda kungotenda Mwari naivo president vedu nagogo zvobvumira kutaura mazita alright nagogo mai gogo Tamanikwa vanova officer charge vepanapo aiwa takabatwa zvakanaka singaiti hatina kana kushungurudzika zvokuti tiri panze apa tonzwa kunzi mujeri munodai munozodai but isusu aiwa takagara zvakanaka semadzimai munodzidziswa zvinhu zvemubato wemaoko zvekudzidza zvimwe zvinhu makosi kana panguva shoma yamakagara muno pane zvimwe zvamakaita makadzidza chi kuruka mabhegi vamwe vaienda inini hangu handa kuenda vamwe vanoenda kusaluni vamwe vanoita zvekubika makekes vamwe vanosona ndizvo zvamakadzidza tinotenda zvikuru nekuti wanisa mukana kuti titaure nemi pano paSly Media TV. Right. Zvakanaka. This is Yabuda pa TV, hakudi masivi Sly Media TV, yandispota ndiri mustreet ndazoona ndapa news ndakawandwa nema views Sly Media TV mandichinjira ang my dreams Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media Sly ya Sly Media kuchinja vision ya mageto youth kuchinja life ya mageto youth kutipa nzira semageto youth kutipa gwara ramangwana rakanaka Sly ya Sly Media.